Ndinokuchingamidzai pano papaivapokare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndiri Parumananzombe Chitsauko 6. Mazuva ainge achingopindana, kwaifa vamwe, kwaisara vamwe. Vokuimba vakazodeketera vachiti, rwakazofa rukasiya rumwe, vachiimbira vadzimu pamabera. Zvinozivikanwa nevhu kuti mwana wembeva anorwara. Mumba mamutusva maiva musati muchadyiwa ruibva. Nyemudzai aivaonetsa zvino. Yaingova tsvaru wakadana tivu mumba umu. Mumba mevaviri ava vaivavonetserana yemwana. Aitanga mukadzi achipomera mhosva mutusva. Ini ndati ndinoda mwana. Zvino ndononga here? Zvino iwe zvowosimbirira yokuti simba he, simba ha, chakazoti chikati. Vakuru zvavanotizve, murume ijongwe, anofa achikukuridza. Zvino unobhadharei? Paiva pasisina zvokuruma kwegonzo richifuridzira. Waiva wava mutemarege weingwe. Kana murume aiva atsvariwa kudai, iye aibva aita zvokutivura. Kukododzora saikandadika muronda. Ini ndaiva ndati ngatitenge chikombazve. Iwe tana kuramba. Handiti unoziva zvauri. Nokuti uri mhanje yekuzvipa. Handiti mazimushonga ambuya vako vamugobogobo ndiwo akaita kuti udyire vana mudumbu. Mutakati. Ini ndaiva ndati hazvina mhosva. Nyangwe usingazvare ndinokuchengeta. Iwe tsinga nedzekumusana tare tare. Gwiziba. Zvino vana vanonongwa kushatini paunoita tsvina. Uri huku isingakandiri mazai. Mugumo wayo kuiswa banga. Sadza rokurasha. Handidi kunyaudzwa ini. Pakuzodzorera kwanyemudzai kwaizova kutivura. Pakadai yaiva tivu anoda tivu. Mashoko avo ainge vanhu vanorwa. Kutanga vachiti tsvaru tsvaru. Pedzeka tivu tivu. Pedzeka ba ba. Vachidzopedzisira voita zvokutsvaga kuti panonyanya kurwadza ndepapi. Musana kana matsenganzungu. Nyemudzai akazotanga pamatsenganzungu pokurova napo mutusva muhondo yemazwi isina ropa. Kunyepa haunyare kureva zvevamwe. Ko zvako wakanganwa unoberekesa iwe. Zingomwa rina mare. Woda kunditsvagira chikomba wajaira nhai. Asi ndizvo zvawakaita pana revai. Uri rombe iwe. Aizve, nyemudzai haana kurova matsenganzungu. Mazwi ake aya aiva arova chibhakera paziso pamutusva chaipo. Ndiwo angava magariro avo vaviri ava. Mumba maiva musina mwoto, nokuti maiva musina mwana. Mumba maiva nerima. Kutaudzana kwakadai, vaiva voti kudya, kurwa vaiti kutandara. Mumwe musi mutusva airobwa kunzi dhegu dhegu
kwakadaro rushu. Asi mazuva mazhinji mutusva aigovodera mukadzi semunhu ari kuponda nyoka yapinda mumba. Chakafugidza dzimba matenga. Mutusva aizobudirira kurova nyemudzai kana atoita zvokujuma. Kana vaiita gedhe mutusva haipamira. Zvino zvanga zvoita nekukura. Kwaiva kuendwa ndiko kwaiva pedo. Kwaibviwa kwanga kwava kure. Somusi webopoto ravo iro, mutusva akabva angojuma nyemudzai. Akaerekana angoti nyemudzai topi, da kupura, kurakasha, kudzana. Nyemudzai haana kukwanisa kana kudzorera zvake. Akakaruka aparuma pasi. Ya, ndizvo zvandinoita kuvanhu vanondinetsa muupenyu hwangu. Ndinouraya munhu ini. Unonditaurira matoto akadaro ndiri mwana wako here? Ndiwe mhandu yangu. Handiti ndiwo akandifurira kutiza mukadzi wangu nevana vangu. Nhasi woti pwetere pameso pani. Ini, basopoyo, gara uri hunyakose mukombe une buri. Nyemudzai aiva asitira bada. Nguo dzaiva dzichazibwa nani. Mutusva akabva amupfira kumeso. Pfutseke, mbwa, ini ndichazodzokera kumusha kwangu we. Mukadzi wangu ariyo. Vana vangu varipo. Baba namai variko. Handizi nherera, rombesewe. Iwe uchaenda kwani? Uchafa uchidyiwa nemakava. Mutusva akapukuta ziya raiva pahuma yake. Aitove masikati machena, zuva rakacheka nyika. Kwaiva nechivangazuva chaicho, kupisa ikoko. Mutusva akatanga kunzwa nyota. Akabva ayeuka Ndari yaiva pazasi pomusha wake, pachirikadzi yainzi Vahoyi. Mutusva akati tendeu, nguwani yake nongi, mumusoro dzi, ndiye dhu, hutu. Mukova wakasara riri bako. Asi pfungwa dzebope nemukadzi wake hadzina kubva mumusoro make. Akatanga kutaura ega, achimhiza maoko. Asi Chiri naThomas, vana vani chaizvo? Ndovanguka. Vaigoda kuita vani. Nyemudzai, hazvari mhani, haizi mhosva yangu. Asi ini, vakadzi vanondidheerera sei? Mai Chiri ndaitomboti zvimwe mangoromera ake. Ko, Nyemudzai ane mangoromera here? Ndiudzei. Ko, varume, kare kwangu ndairova wani. Zviya zvataiita kumwombe kare zvokumba mazamu amadzimai kana mavodzwa. Hapana mukomana aimira kana aisirwa mudariro neni. Ndichanzi faka mwoto. Zvino dzangova ngano. Munhu orobwa navakadzi, ufaka moto hwese hwa. Moto uya wadzima. Kana simba handichina. Ko, zvimwe zvidhara zvinokura zvakagwinya wani. Ko, ini hindava. Sezvo pamusha paVahoyi paiva pedo, akabva angosvika. Paingova neharahwa nhatu dzaiva dzakakomberana chipfuko pamumvuri womupirikisi paruvazhe, uye Vahoyi vainon'ona mazino avo zvavo vakarinda hari yavo vachitengesa doro. Uyu mumvana wavaHoyi yaiva nzvara kamwe, aibva kutsime. Vahoyi ndivo vakatanga kusvozvesa vamutusva. Mumvana ainzi Rose. Ko, munogouya mega sei? Bhururu wangu mamusiya kupi? Munopedza here doro? Mandikanganwa here mabikire angu?
iwo ukagoti mwoto. Bhururu wenyu ati anonzwa musoro. Chimbotipai nzwisa, mogotanga maita rusaka sei. Mutusva asati ambomhoresana navamwe varume, chimwe chimurume chaiva nemhasha chakati, vana mutusva, munongotusvaira. Doro harisi rebira iri, indarika iyi. Ko, ndari ndiyo yaita sei? Mune mari here vana mutusva? Kana uinayo chitenga ndione. Vaivepo vose kusanganidzira chidhara chacho, naiye mutusva vakafa zvavo nekuseka. Vaiziva maitiro emukuru uyu kuti aiva wenyambo, aiva mukuru wekutandadza. Vamutusva vakazokwazisana navamwe ndokuzogara pasi. Vamutusva vakapiwa nzwisa, mukombe wakanzi nyetsu. Aizve vahoi, vahoi, asi mopenga. Ndinoisa muziso here zvidoro izvi, kana musingadi regai mhani. Mutusva akapopotera vahoi, achidongorera zvidoro zvacho zvaiva mumukombe. Vahoi vakaseka zvavo. Ndangoziva chete kuti ndichashaudwa namutusva nhasi. Chindipa ndiwedzere mwana waamai vangu. Doro pavahoi ndere nhamo here. Rakawa nemusana. O, chimwa zvemarema. Mukadzi anobikawo here tigozonwa. Iwo mukombe waiva wazadzwa kusvika kumhodzi. Mutusva akabva asekerera. Akati nazidye mukombe hwesu. Ziboshwe rwaiva rwakachingidzira raidonha. Akati pamuromo tsinde. Kukwekweta, kukwekweta. Huro dzairira kuti gatya, gatya. Gurokuro raiti rikakwira rikadzika. Akambomira kuti azorore. Nyangwe mukandipa chihonyedzera munoti ndinoramwa here? Ina handiramwi kudya. Ndinoramwira nyoka inozivei. Nyangwe mukandiramwira hari yose iyoyo, handirambe. Mutusva akabva adzokera kumukombe wake ndokuita chitarira mudenga. Ndiye tsvai, kotokoto. Hamunzwezve vahoi, mukanwa madzurwa. Tazora mafuta epahuro nebota redu isu vana mutusva. Rwendo rwuno makakanga. Haikona mutubwi wemusi uya. Iko zvino rwendo rwuno hamuone kuti mumera wakanyatsoorera. Manga yaiva yavira, asi zvakasangana namasvusvu amakawanza. Mvura makabva madira yakaenzerana, kwete kucherera tsime rose sezvamakaita musi uya. Kosi mapasa. Waguta hino, chindipa mukombe wangu zvangu. Chitengawo zvino ndiwane mari yomunyu nesipo. Woda kuti ndirunge nedota here, ndichigeza neruredzo. Naiye mutusva akaona kuti vahoi vaiva vataura shoko rechokwadi. Akabva atengawo chigaba chake ndokudira mupfuko maiva nerevamwe. Varume, dezva ranguwo iri. Tati tiite maonera pamwe nyama yechitiyo. Chakaipa kutsengerana muriwo. Mungazoti ndiri chigarira mondo. Varume ndivamwe kutsva kwendebvu tinodzimurana. Chete vahoi, chindipai mukombe wamanga muchazopa mudzimai wangu. Ati ndimunwire. Musazoti handina kuzvitaura. Ihi, wazvimbirwa zvino. Vahoi vakapindura zvavo. Vaiva vakarereka musoro vachinongora zvidziwa zvaiva zvaomera munhivi dzemino dzavo. Watanga zvino. Aika, handiti makombredi ndiwo anoti musarasana. Chengetanai. Mutusva akabvunza. Aiva achitarira-tarira kune vamwe varume kuti vamutsigire.
nyaya yawava kutaura iwe mutusva yemacomrades. Isu vana chikofa hatidi kuinzwa. Hamuzivi kuti vanonzwa zvose zvatiri kutaura pamusoro pavo. Uyu ndichikofa wevamwe varume aifungidzirwa nevanhu kuti aiva nedivisi raiva rakaipa zvikuru. Ainzi aiita ng'ombe mhou mukadzi usiku achipoteredza munda wake akaita mukadzi. Hinzi izvi zvaiita kuti zvirimwa mumunda make zviite zvavamwe zvichifa. Anobvunza chatikwata raanekaturikwa. Zvakareko kutya kwenyu, kuhuta nekusunamisa kumeso, ndiko kunoitwa mupuhwe mapere nyangwe musina. Ukazonzi une divisi rakaipa unozviramba here? Macomrades ndiwo asingambofemberi aya. Kutyityidzirwa kuye, chirume chenyambo chakapikisa chikofa. Murume wetatu ainzi Zuze akazunza musoro achinge ainzwira mukuru wenyambo tsitsi. Ndimi vatengesi imi, bvunzai isu vana Zuze, tine vana mijibha vanogara nekurara navo. Comrade anoshanduka kuita shuro, gudo kana ibwe chairo. Ye, mukuru wenyambo akatoita zveje, ndokuzodii? Isu tingagozvinzwawo nani, hatina vana mijibha. Wotoita zvako zvemusere, iwe hauoni heri namazita avanozvipa. Ko, hauzivisi kuti mazita aya ndokuzvipa maererano namabasa neshereketo dzavo. Mukono weshuro, zvinoreva kuti kana apinda mugwavaira anopinduka kuita shuro. Ko, iwe waiti mazita aya ndokuzvarwa nawo here? Mukuru wenyambo akabva agutsirira musoro. Ini ndinongosinzwa vanhu vachitaura, ndaifunga kuti inhema. Handiti zvinonzi kugomo rekwaMuroi kunonzi makudo akapera kufurwa namasoja. Hinzi vakati macomrades aiva apinduka kuita makudo. Chete naivo vanotya kuzvitengesa. Kana vakataura mazita avo chaiwo, masoja anozoparadza mhuri dzavo. Vahoi vakafunga kuti vaiva vasaririra sedembe ndokuti, uye zvanzi macomrade anozofembera. Kwabota uko, vanonzi vaita zvokunongedzera varoi vose. Munoti vaisaziva sei kana vasingafemberi kana kushopera? Vachati vozozviita mukazvionera mega. Vamutusva vaiva vakateerera nguva yose iyi, vaidzeya zvaitaurwa zvose. Kunyanya zvakataurwa navahoi vakaona chiri chokwadi. Vakaona sezvinonzi vaizonzi hapana chavaiziva nezvekumacomrade. Haiwa, mungaswere muchitoti vanangana vakati. Vangana vakadeno here? Iyeni pano nemeso angu nenzeve dzangu idzi, ndakaona nekunzwa mashura nezviratidzo. Wotaurira pasi, nyika zvayakadai ine meso nenzeve. Uyu ndichikofa, aiva oshaya kuti angabve sei, aiva asingafariri nyaya idzi. Haiwa, kana ndaona chokuona ndiwe chete. Une muperu segwai, chinzwai munzwe. Manhero atakazofuma toenda kumurari, mucomrade akapinda mumba mangu ini, pano mbune. Mutionerewo, zvaari mashura, asi ndiye wandakaona ndikazodududza ndodzoka kumba kwangu kani. Ndivahoi vaifara kuti naivo vaiva nezvavaiziva pane zvakavandika izvi. Yekani, hinga makazvionawo. Akataura zvose zveupenyu hwangu kubva paujaya. Haiwa, chiko chakasara. Akati ndamenyeka sebarwe. Vanofembera vanhu vaya, Mwari. Icho chiri chokwadi here? Vahoi vakada kunyatsonzwisisa. Ko, ndaigozoti vanofembera sei? Ndakabva nokureka ini.
Vamutusva vaiva vachizvirova diti. Idzo pfuti dzavo wakamboona musoja anadzo. Dzimwe dzinenge mitswi, izvo zvigwagwagwa zvacho kutopoka. Bva, simba hapana yaSmith inosvikapo. Hinzi kana naiwo masoja haagoni kudziridza. Mukuru wenyambo akatomoka achiedzesera matambire aita comrade mukono weshuro. Akatora tsvimbo ndokuita sepfuti. Vakamhanya chinhambwe, vakaumburuka pasi, vachigwesha namabvi namagokora vachiti, take cover, kokokoko. Apa vaiedzesera kurira kwepfuti. Vose vakangoti zvavo bvu kuseka. Vahoyi vakakaruka vapunhura hari yedoro, ndokuti kwayo shanya doro ndokuti udzvu. Baba iwe nguruve, regai vadzimu vamwewo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.